Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapa nachichazosha. Everybody say Kulien, yeah. Gorenera kujigwe rinopisa muri yeZimbabwe tiri kusangana nesituation inosiririsa panapa. Tiri kunzwa kuti nyaya kunzi Chimhamha akazouraiwa sei akazoitwa sei iri kuramba ichingobuda. Pane imwe audio riri kucirculata izvezvi ndateerera mwoyo wangu warwadza. Munongoziva nekuwirirana kwataita naChimhamha kuya ngotakati hello client it's Chimhamha today nguva dzakadai so kuri kutonhora weather yakadai so right toda kuonesana pane vanhu ava like you know the vibe raiwe naro achitaura zvinhu zvakasiyana siyana Chimhamha. By the way vanhu vakawanda makambomutsamwira because vanhu vakawanda maifarira geza iye Chimhamha anga asingadi kunzwa nyaya dzageza. Vanhu vakawanda maifarira muchiti muri team rekwaChiwenga but iye anga ari team rekwaChamisa rekuopposition. That's how she was. But now ndiri kunzwa kuti nyaya yekuisirwa poison iye inyaya iri kutobuda itori yechokwadi because iye ari kutaura pane audio randida kuplayera panapa achitaura kuti ndakaita 10 days ndichitadza kana voice richitadza kubuda 10 days. Hanzi Twitter spaces ndaijoina of course munhu chivajaira every day achiteerera unozoti zvinhu kuti wajaira kuti pa every day pa routine yako ye life yako unoita zvekuita sei unongoti nhasi ndikuteerera ningi nhasi kunana ningi ari kudai so ukapuwa mai kuti ningi taura unongoramba wakakula. Hanzi voice rairamba kubuda is because of muchetura guys andarwadziwa zvisingaiti. But zvinhu izvi ilesson yandatowanawo kune vanhu vese vanoita zvepolitics. Musatrust kudya nevanhu even pakudanana unongoisirwa mumujolo imomo zvinongoitika. Vanhu vari kuita zvese especially for money. They are doing everything for money. Unotoonekwa vanokupinda mujolo utonzwa tombodanana. It's like inini zvanyatso guys zvanyatso kusvika pekupedzisira danana yenyu amana nevanhu vemajaira vamakakura tinavo kana kuti meno muchazosangana pakanozoti wa munhu watozvipira kuti unoita politics yekuZimbabwe ka yato dirty game ya ameno tingati tiedzosera pa dirty game kana kuti pakuita sei. But politics yekuZimbabwe mawana chimboteerera audio racho. I don't want to waste much of your time panapa ndichiramba ndichingotaura inini nzwai zviri kutaurika apa. Good 10 days singagona kutaura at all. Kana kubuda voice tengoisira vangu WhatsApp. I couldn't. Ndepinda muspace ndonzwa kuda kutaura voice rangu ramba rakabata. Saka it frustrated me a lot. Is there an improvement? I don't know. Zvinhu zvese ndosiya mumaoko aMwari. So apparently Akauraya, this guy, I think he fell in love, really genuine, because we're supposed to have dinner kusantani kokoko masorodoka ndofa andita atichaenda for dinner. We're going to have dinner here at the house. Maybe nefanangopfuwa nefuti or something. The fact we can have dinner at another place. Okay. Ndova mbamati achigara magesi abvangodzima. Unit hiyo iri 1 usiku. Mawan ndo maitikira zvakaita ameno munoionawo senyaya ngationesane mucomment section mangu. Mawan